Hello Zimbabwe, this is Kudzai Lucina Matura aka Lucy Kays, your presenter at Saint TV. Today I'm in Goromonzo with a special guest who is called Francisca Chakanyuka. Stay tuned. Francisca, wakadi yako? Tiripangu makadiwo. Aiwa, tinofara tinokugamuchira kuchirongwa chatinacho nhasi sangana nemhuri yeZimbabwe. Right. Makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Francisca Chakanyuka and makore 23 ekuberekwa. Aiwa, tinotenda. Ungatitsanangurirawo here kuti Francisca ndiani, anoita nezvei, ende zvaari izvi akazviwana kupi, zvakauya sei, zvakatanga sei? Alright. Francisca musikana akakura asina kumboremara. Ndakazoremara ndane 2 years. Ndakadonhera mumoto. Ndadonhera mumoto, vabereki vangu havana kuzvinzwa kuti mwana ari kuchema. Ndakadonhera mumoto ndikatsva. Sara ndazoita zvandaita izvi. Then vabereki vangu ndopavakazomuka, ndopavakazoona kuti mwana atotsva. Panaendeswa kukiriniki. Pandakaendeswa kukiriniki ndakazosvikochekwa rinori nekuti ndoranga ranyanya kutsva kuzosvika rizokura rakadai so. Alright. Ndine urombo nezvakaitika. Ungatitsanangurira here kuti uri kuti wakatsva une 2 years. Saka panyaya dzechikoro apa zvakazofamba sei? Pachikoro pandakatsva inini dhedhi vangu vakabva vashaika. And then munin'ina wavo mukoma wavo ndiye akabva asara achindichengeta. Mama vangu vakabva vanditiza kubva vaenda vaona kuti ndasangana neurema hwandaanawo. Taura kuno handivazivi. Saka kuchikoro dhedhi vakambotishaira kuda kundiendesa, but semunharaunda chikoro vanhu vanenge vachizonizvo unotasisa vana vedu kudzidza, vanenge vakuzongokutarisa nezvaunenge uri, saka handina kukwanisa kuenda kuchikoro. Okay, mhuri yeZimbabwe, I think muri kuzvinzwirawo dambudziko rakasangana nemwanasikana. Asi pari zvino muri yeZimbabwe, regedzai tionewo zvakanaka zvaanoita. Chero zvakasina kuenda kuchikoro, but ane zvakanaka zvaanoita. Francisca, ndiri kuona une zvaunoitawo. Ungatitsanangurirawo here kuti zviri kufamba sei apa uyezve wakazviwanepi? Ameno, ungatitsanangurirawo sei? Alright. Ndingatangire kumashure muchana. Ndine 18 years nje. Mama vangu vakatanga kundidzidzisa kutengesa. Vandidzidzisa kutengesa mafrizits, maputi, sezvo vaiti udzidze kuti change inodzoserwa sei. Ndakaramba ndichienda kumusika ndine wheelchair. Asi sevanhu vomunharaunda vanenge vachingotaurawo zvavanenge vachitaura. Asi ini semunhu aida kudzidzawo zvaaidzidza, handina kumboteerera, ndaingoramba ndichingoendera mberi nezvandaiita. Ndane 18 years ndakaenda kurehab. Ndasvika kurehab ndakaenda ndichida kunoita course yekusona hembe. Saka vakatiti haukwanisi kuita course nekuti hauna kudzidza, saka unenge wakutoita zvehorticulture. Sezvo ndaida kudzidzawo, ndakabva ndatanga kuita horticulture iyoyo. Ndichiita horticulture ndakaona umwe mukadzi anga ari pachikoro ipapo aiita zvekuruka mabhegi. Saka zvinhuwo zvandaingozvifarira kuti inini sezvo ndine urema hwandinawo, handikwanisi kuti ndiende mustreet ndichikumbira mari unozosangana nezvimwe zvinhu kana uri murodhi. Saka ndakavakumbira ndikati ndiri kukumbirawo kudzidziswa kuita zvamunoita. Ivowo sekunditarisa kwavakandita vakabva vanditi ndinoda mari. Handina kuda kuti rega ndichiti aiwa handichazvidi. Ndakabva ndadzoka kuno kukumba, bva ndakumbira dhedhi vangu mari, ndikati ndikumbirawo mari yekuti nditange kuruka mabhegi. Vakandipa, bva ndatanga kudzidziswa kuruka mabhegi.
Alright, mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwira. Tine nhoroondo yezvakawanda zviri pano. Vari kuda maroro vaya, vari kuda mabhegi, vari kuda makey holders, all that we have here. ZvaFrancisca munokwanisa kumubata. Ungade kukurudzirawo mumwe munhu kuti chii ari out there? Inini sezvo ndambotaura kuti vanhu vakawanda vaitaura zvavaitaura. Mama vangu vakandzidzisa kubika cobra, vakandzidzisa kukuya dovi, vakandidzidzisa kutsvaira. Zvese hapana chavaiti hauite nekuti wakaremara. Saka zvinhu izvozvo zvinhu zvaindinakidza sezvo vanen'ina vangu havasi vaiva kungoti vanobata rafu vachiti izvi zvakadai usaite nekuti une disability. Vakawanda vanhu vandinenge ndichiona murodhi vachikumbira mari, zvinhu zvinondirwadza. And hazvirevi kuti munhu kana usina kudzidza hauna chausingakwanise kuita. Ndikakuudzai kuti pandakaenda kurehab pachona ndakaita kosi yekuita zveloni nezvemaruva. Ndakadzoka kuno kukosi yandapedza. Ndakasvikawo kuno sezvo ndichizivawo kuti vamwe vanenge vane mafamu vachirima zvavanenge vachirima. Ndakavakumbira ndikati ndine mabasa wangu emaoko andinogona. Ndinogona zvekurima maflowers, ndogona zvekurima lawn. Ndandichikumbirawo kupinda basa. Vakangonditarisawo ndobva vasiyana nazvo. Saka inini zvinhu zvakandirwadza kuti saka ndiri munhu achatoshandawo here mabasawo ekutoti nditori muofisiwo nditori nezvandiri kuitawo, zvekuti zvinhu zvekuti ndakazvidzikisira zvekuti ndakashaya kuzoti saka panapa ndotangira papi. Saka ndauya kuno ndopanapa ndatanga kuti rega ndikumbire kuti dhedhi mari ndihodhe zvekuita zvemabhegi sezvo ndakaita makosi 2. Ndakapiwa mari ndikabva ndatanga kuita zvemabhegi. Asi manje zvemabhegi zvinonetsa pakuti munhu anogona kunge achitozviona kunoko achitoona kutoti zvinhu zvako zvakanaka, but kuti achitenga manje zvogona kumuremera. Saka ini zvinhu zvangu ndinotongozviisawo paWhatsApp, pamaprofile pic, ndikapindawo mumagurupu ndichiisawo ndokutotengesawo kumwe kwandinoita, but kashoma kutengwa. Alright, mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwirawo, mabasa akanaka. Let's support here and come and motivate here also. Saka ungade kuudza chii kana kuti ungade kukurudzira chii mumwe munhu ariko kunzoko ashaya pekutangira, sezvo wambotaura kuti wakabatikana ukanzwa kunetsekana mukati memwoyo wako, but wakazoita rise up again ukatanga kuzviitira zvinhu zvako, ungavaudza kuti chii vanhu vari kunzoko? Alright, inini kurudziro yangu iri pavanhu vakaremara chaivo, nekuti munhu kana wakafirwa nemubereki vese havapo, usaende mustreet kunokumbira mari. Hakusi kuti inini ndinayo mari yekukupa kuti usaende mustreet ndikupe mari, but ukaona kuti nhasi wapiwa kana $10 nemunhu paya pamunenge muchikumbira mari pachona, iwewe chitorawo $10 iwe unongonohodho kana maputi mazepi wochinotengesera pawaimbokumbirira vanhu pachona ipapo. Munhu anouya akambokupa uya nezuro anotoona kuti zonizvo munhu ari kutooneka kuti zonizvo ane zvaari kuda kuitawo, but mari ndo iri kumukurira kuti aite zvaanoda. Saka kurudziro yangu iri pakuti kuenda mustreet kunokumbira mari hakuna kunaka. Tiri kuzotukwa nevanhu, havachaone manje kuti uyu munhu wani waona mustreet achikumbira mari. Vanenge vangoti vanhu vakaremara vanokumbira mari, asi vatoriko vamwe kunzoko vatori nezvavanotoitawo sebasa ranguwe. Ndine ndichitotsvaga kuti market ndoiwanawo sei, asi zvinenge zvichiramba. Aiwa, mazvinzwa kurudziro iyo yatapiwa iyo. Hanzi ngatishandei so that people will continue to help us. Saka vanoda kukuwana vangakuwane panhamba dzipi? Ungavazivisa here? Alright, nhamba dzangu i 0771
022 414 0771 022 414. Ndinoda kungokurudzira futi pavanhu vakaremara futi kuti imi vanenge vachizopa vanhu vachona vakaremara mari, chimbotange mambogarawo naye pasi mumbonyatsomubvunza kuti iwewe kuti usvike pawave apa kuti uzokumbira mari chii chakaitika. Maybe mumwe ari kutoya kutozokumbirwa nemunhu kuti zvonizvo munhu wepanext ari kutoya kuzokumbira mwana wako kuti zvonizvo tikumbirawo mwana wako nasana kana mari yemuriwo otomboenda naye mustriti chimbokumbira mari. Saka matsomubvunzisisai chii chakaitika kuti uzosvika pawave apa. Anotokuudzaiwo zvinhu zvekutoti mega munotobatikana sandi kuda kwake kuti azovikumbira mari mustriti. Aiwa, mazvinzwira mhuri yeZimbabwe nekuramba muchititsigira isusu paSaint TV with your co-presenter Lucy Kays. See you on our YouTube, Facebook. Go and subscribe, follow us and like us. We love you all. Good day.